Tsangamure vari pamberi penyu vaunzwa naishe wenyu Ishe Mapuranga. Anonzi Tongona Lamek ndiani? Muri mwana chimunonzi ani? Bimo. Majasi Dogas. Nyangombe Helmo. Mandipira Wilson. Ndini changamira vanhu vese vane nyaya imwe chete yabva kuna Ishe wenyu. Nyaya ndeyekuti uya kudai tikurukure zvinetswa zvemubhuku rako. Uya nembowo dzako chitupare maredai. Ibhuku rake here kana kuti ibhuku ravo vari pamwe chete? Ibhuku rakabata. Ibhuku rimwe chete. Saka ibhuku ravo pete rake. Sabhuku wacho ndiani? Sabhuku ndiani? Ari kwani? Uya kudhuza. Sabhuku ani? Sabhuku ndiani? Maniri. Ani? Sabhuku maniri. Maniri. Taura Ishe kuti chii chikunetsa? Pamusoro changani. Nyamombe haisinyatera? No, haisi kunyatera igusho. Mudunhu. Tingangoti mudunhu mangu mune chikadziko chakaitika pavillage 4 chemwana akawirwa akafukunurwa. Saka zvadaro ndopatakati tichikumbira chiremba kuno kuti asvikewo muvillage 4. Asvika muvillage 4 chiremba Voti ari kuda vanhu vevillage vese muMudare. Saka pavanhu vese vakauya iyo misha yeyi ndo yakatadza kuuya. Ndingati pamasura apa ndakambopinda muvillage 4 ndichimboadresa ndichivazivisa kuti chiitiko chakaitika ichi chiremba achada kuuya muno. Asauya munomu iye ndiye ane mashandiro ake. Ndinogona kuti hatizivi anogoenda kumakwero ndi achadini ndo achaziva chii mashandiro ake. Wanga ari pamitingi ndowamandipira wakatosimukawo wakatotsinhana nezvo vakati haiwa zvakaitika zvinodini zvichikadziko munzvimbo. Asi ndakazoshamisika pari kuuya vamwe kuMudare ivo vanokwanisa kuuya vatainzira neimwe misha isina kukwanisa kudini kuuya. Saka ndo mamiro akaita nyaya. Mwana uyo akaedzwa nanhasi akafukunurwa papera nguva yakadini? Mwana wekuzvikuratidza kuti akanzwa August. Saka ndofunga ngatingoti kwigwa August akabva ndizvo takabva kunwa nguva iyo here chakazoti tizoone pazoonekwe kunzi mwana afukunurwa. Pane akazovigwa futi mumashure makuva e1 pane akazovigwa ndo pakazoti paonekwe rinda rekuti rakadini rakafukunurwa. Hamusisina munhu murinda macho? Murinda hapana taachera, asi mbuya wanga waripo wakaviga mwana uyu wanga waripo vachitoti koitauro ndini nyakuputira chinyi mwana netauro iri riri pape. Mbuya vaya ndobva vatatauro riyerei varifusirawo pamwe pasaidi vachita kuti pamwe munhu akayako kuti munhu azodini azodzoka futi otora aziya kuti zvinhu zvazvadini zvaonekwa. Saka isi tichienda kuona nzvimbo iyai mbuya vaya takangovati tauro racho riri kuti ndobva varifukunira futi pamwe padini vakarifukisira kuti tauro iri nerinda racho ringori pasaidi murinda macho makaswa chidhina chirimo achichakuratidza kugombwa daiso pakuformasa chinchidhina netumasanzu tumwe tonga turikuratidza kuti mbuya vakubva kwakagwa mwana uyu wechituri mbuya wachona chiitiko ichi pakadzira kechitu apa mbuya wakutionesa panga pane tumasanzu tumasanzu twakatemwa tukasa kuti papaso pegwa kuridza nechidhina chirimo. Right, idzi ndo nyaya dzandataura dziya dzinoonana nekastomu yedu nokuti kana waine masamoni amakawapa munoatora masamoni acho ese
masamoni iyayo, so that hadzina appeal. Nekuti tiri kutaura tarisa tsika dzedu kuti ruzevha rwese handiti rwakanyora petition kuti tinoda kuti chiremba auye tione kuti chiitiko ichi chiri kuitika chehuroi chiri kufamba sei, handiti. So that haina appeal. Nhau dzedu dzezvetsika nemagariro edu hadzina appeal. Tinodzitonga maererano maringe nekuti tsika dzedu dzemuno Makoni tinoita sei kana zvinhu zvadaro. Tsika dzemamakoni kana zvinhu zvadaro izvozvezvo, ruzevha rwese runoenda kuna Sabhuku kuti kuuyiwe nachiremba kuti aongorore kuti nhau idzi dzisazoitike futi. Nekuti vanhu vanenge vaine zvemishonga yavanogadzira, zvakava mishonga yekuuraya munhu kuti munhu aite mabhizinesi, mishonga yekuti munhu arime ombesa, mishonga yebaraki and so forth inoseenzeswa nechivanhu kuita mabhizinesi. Saka imimi chikonzero chekuti vamwe vanhu vese ruzhinji rwese rwarequesta kuti aiwa dai mambo mapotitumirawo munhu anongoongorora kuti zviro ichi shamiso ichi chinoitika sei, imimi muchizogoramba chikonzero chenyu chaachiri chei. Changamire mazvida enyu Akutaura ndiani? Wilson Mandipira. Okay. Mutaura ndiani makawanda kuti mabhara nanga achimira kuti Ndinotenda muchangamire. Ndikupa mukana kuti tipindure mushairi kupomerwa. Chokwadi muvhirezi medu zvakaitika zvataurwa neshe. Chokwadi kuti takaunganidzwa padombo naishe. aiwa chokwadi chekutanga ndechekuti zvakaitika here kuti guva remwana rakadii, ndopanobva chokwadi chekutanga. Chokwadi zvakaitika. Saka zvaitika izvozvo hazvina kukuhadzika here kukushamisai? Zvakaitika shuwa. Hazvina kukushamisai here? Zvakatishamisa shuwa. Mashamiswa maifunga kuti chii chinoitika? Zvakaitika apa paindakandisipo panguva iyi. Aiwa hatinamboti wanga uripo here? Tatiwazvinzwa iwe? Ndazvinzwa nekwandandiri. Aiwa hatina kuti iwe pawazouya pacho ndakagutsikana pakataurwa naishe. Saka chazokuregedza kuti usaite seiwewo uri kushamisika nechiitiko ichocho. Inini ndabva ipopo pamitingi ndakazoona ishe. Inini ndiri mupostori kwamarange. Ndiri mupostori kwamarange. Ishe wataura izvi ndakatovatsigira shuwa kuti no zvakanaka zvepamviri. Asi ndakazowaona ishe pasaiti. Ishe chirongwa chamauya nacho chakanaka, zvatondika hami neni ndatozviringika ndicho chaitika muvhireji medu. Asi inini chaka ishe, inini ndiri mupostori kwamarange. Apa pandikwanimba kundipinde apa. Ogosakwana sei even kwamarange vanototaura kuti kana paine zvinhu zvaitika enda kumadzinza undogadzire zvinhu, nyaya dzakumagadzinza zvapera wouya wozoreurura wodzoka muchechi. Ndokunga zvaitika zviri zvemumusha mangu. Aiwa zvemumusha zvemumusha pangu mamandipira. Kana zvaitika zviri zvemamandipira. Ishe kutaura kwakaita wakati iwo. Inzwa titaure kana zvaitika zviri zvemumusha mako oita sei? Ndinoenda kotaura. Kuti chii? Ndinoenda kotaura kuchechi. Kuti ndoda muzika ndasangana naro. Ndokuchechi vanotitaura kuti kana unoda kuti vanotindipa gwara rekutora. Kana kubuda ndochibuda. Siogadzirisa. Vanokutaura kuti enda undogadzirisa. Kana chiri chiwanhu enda kun'anga unodii? Unogadzirisa. Iwe wapuwa warning. Why didn't you take that route kutotaura kuti ewo mambo warutuma chiremba chabvumirana? Handina kutora route iyoyo. Mushure meunga ndataura naishe. Ishe akabvuma chichemo changu. Chikumbiro changu chandandaisa.
Ishe wakachibvuma. Wakanditi nini sei wauya kusingawe kungwadi kuenda kuna Sabhuku. Ndikati ndafunga kuti mimi ndimo ane soko saka ndauya kwamuri. Ndikadzoka zvekuna Sabhuku wacho komutauro wataura Sabhuku kuti ndo zvanda izvo vakavhuma pamusoro chandiuziva chakaita tichibva pamiti wamandipira vanoziva kuti ndichiri 24 vakabva vamhanya kuenda kumba kwandinogara ndakufonirwa kumba ndikanzi izvoni pana baba vari panapa ndikati ndiani ndikanzi warutioni ndivamanipenga okay kana wamundida watisiya kufowa kumba wakudei ndikanzi ndikati okay chiita kuti ndisakane pai munzira ndakafambawo ndakunomba panosangana nao pai munzira vavati ivo ishe pamadhora pane madhora anganzi abviswe madhora ekuti chirembo asvike pai munzvimbo wakanditi iwo ndandikumboti ini handikwanisi pabvisa dhora iri nekuti ndikabvisa dhora iri kwedu kucheche zvinhu zvinenge mushonga wandatobata ndo chikumbo chakataura chedhora ichocho zvekuuya kwachiremba wanga wazoti chiremba ari kuuya but mashandire ake nini ndakasakauzi kuti chiremba anoshanda sei kana asvika munzvimbo. Saka ingada kutaura zvekuchechi kwenyu kuti vanotobvuma kuti unotonzenda unopedza zvakasari kuna kasari wodzoka wouya worerura kuti ndakange ndaenda uko ndikandoita zvakati zvikandisvitsa pakati asi ndauya hangu ndaorerura wopinda hako kuchechi kwako. Changamire wangu hatindoendi tisina kupuwa mvumo iyoyo, nyaya isina kutotongwa iko. But iwewe inzwaga mukuru ndiani chechi yako nekwa ishe wako namambo wako kwaunogara? Mambo munhu mukuru. Saka kana mambo ari munhu mukuru iwewe wataurwa namambo woenda kune munhu muduku hausi kuona kuti kuzvidza munhu mukuru here? Ishe Changamire, ishe avo munhu mukuru chaiye, mwana mudoko kumutarisa asi munhu mukuru watinorespekta chaizvo. Aiwa naye muchinda pindura mubvunzo watikubvunza. Ndakubvunza kuti mambo nechechi yako chikuru chii? Mambo mukuru asi kana takuchechi irikuta kuti upenyu hwangu kuti usazoende musango chechi ndinoikudza kuti chechi ogoti mambo mukuru chechi mukuru noti kana mubhaibheri macho wala madzimambo arimo. Madzimambo anga arimo toenda kubhaibheri madzimambo makuru pane maprista hierarchy. Tarisa ndeupi David anga ari maprofeti akanga ari pakati pamusoro paDavid. Solomon maprofeti anga ari pakati pamusoro Hosea. Amota mutombo wazivuti maprofeti. Wanga ari mukuru ndiye. Hierarchy yaMwari yekusika pasi panapo ndechi anodiwa mambo madzimambo. Ndo zvandikutaura Changamire kuti semabvumiro akanga aita ishe ndataura navo haana kutaura padhora chetepa asi wakataura kuti uko ane dambudziko ndianizwa muchinda isu tinoribira rukoto unobvisa zviyo zvekuti rukoto kana usakazosvika hako asi unobvisa rukoto zviyo zvekuti rukoto rwiko zvinozikanwa kuchechi kwenyu kusateerera ndirefonidze mukuru wako chechi panapa ndokwanisa kumufonera but hatikafoni nekuti une mhosva hande next tinoda kuti uzozive kuti mambo mukuru chechi inoteera madzimambo ndiwo akanga zvechechi zvazouya mumashure madzimambo nyika ino anotonga mwana akaigwa akafukunurwa akaonekwa tauro rake wane panze imi mukazvibvuma kuti zvedu zvakaipa dai anga ari mwana wenyu maona tauro renyu riri panze afukunurwa maita sei ini ndayanga ari wangu inini ndakadai ndisina kutora gwara iri pa maita sei ndakadai ndakaenda kuchechi ndakatotsvaga kuti zvakamira sei ndakabvunza kune vaprofiti wekuchechi kuti zvakafamba sei kudai anga ari wangu
kubvunza kwekuchechi nekubvunza kwakaitwa neawa kwakasiyana. Kwakasiyana. Ini andaitora direction iyi gwara iri bai. Dai ngari wangu. Ko mukaenda kuchechi mumabata kuti ndisabhuku wenyu wakadaro. Moenda kun'anga zvonzi ndichabhu munoramba ere. Bvunzai futi mubvuzo wenyu. Hanzi woenda kuchechi zvonzi akauraya mwana wako ndisabhuku. Woenda kun'anga unzi akauraya mwana wako ndisabhuku. Unozoita sei? Unoenda kunani kuti agadzirise nyaya iyi? Inini kana kuri kuti ndaya kuri kuenda kuda kuziva kuti zvakafamba zvaita sei handiri sandinomuita bai. Ndinoita unoita. Handiri sandinomuita. Tinoda kuratidza kuti pane zvinoita. Ande next. Pamusoro inini pandakanzwa sokwei vana vangu vakomana vairi vakaenda nehanzvadzi yangu nekuti inini handipindi pai mumatare kuburikidza nezvendinotenda ndinopinda Jehovah's Witness. Saka ndazvinzwa kuti zita rangu rakanyorwa papepa ndakaenda kwaSabhuku ndikataura nenhau yacho iyoyo. Sabhuku akati ndazvinzwa ndichati ishe wedu mabuda akanga auya achauya nhasi ndomuudza nhau yacho imimi tozokudaidzai ndataa zvakadini zvakanaka. Ndakaswera ndiripo pamazuva racho nere mangwana kusvikira pazuva yaSamueri. Zvadimwe goti Sabhuku iwo maSabhuku ariyo akakuunzai kuno. Imi motaura kuti hamudi kuita zviro zviri kunzi itai namambo wenyu nekuti mune chitendero chekuti imimi mega imimi hamudi. Saka kana musikadika zvinoitwa muno mamakoni mobuda kama makoni mochienda kwenyu kwamunoda munoere chii? Moenda kwasvosvo kana kuti kwaZimu. Iwe unoere chii? Magondo. Unoere chii? Magondo. Unoere bere. Magondo ekudise. Warambere umambo waonde upi. Wana magwini. Uri kupi umambo wenyu wana magwini munobva kupi? Kunyanga. Kwa mambani. Kwana sawa. Badire kwanambeta kuti kakusi kunyika kuipa. Wana magwina kutotanga kuzunza. Wana umambo. Because maSabhuku acho kati ari kukunzai achiti muri kuramba. Imi moti makaenda kundowakumbira. Ivo achikutaura kuti makaramba. Izvi ndezvemamakoni ndotsika dzedu isu. Imi musingadi moenda kuchechi kwenyuka kwamarange mondopuhwa kwekugara iko. Nekuti hamudi kuita zvetsika dzedu isusu. Isu taona kuti pafya mwana apa zviro zvisina tsarukano afukunurwa zvisina tsarukano. Toita tsika dzedu kuti tigadzirise zviro zvisaitike mangwana. Imi moramba kuti mambo asaite ndimi wamaona namambo imini maakutonga. Chenda kakundogara kuchechi kwako paka pekugara iko. Muno wobuda kama makoni. Next. Njani namambo. Aratizo yemu. Sateze chatora zvavo. Wakakanganisa kana wakakanganisa katoende pamberi. Aiwa pamusoro yenyanya ndinokanganisa. Asi kuti mimi ndimi natondudza kuti ndakakanganisa. Ndinofunga Simudaidzwi nyamambo. ndinofunga pakaitika chiitiko ichi handiti. Pakanga paine two options dzakadziripo. Ndinofunga ishe mapuranga wakataura mashoko ekuti pari kuuya chiremba uchauya padambudziko rekwaMakina. Right, zvadaro asi zvatiri kutaura ndezvekuti auya padambudziko iroro kana paine havo vanonga vane matambudziko avo kuti wapinde kuna chiremba wanodini
wanoenda. Saka inini hangu ndakaona ndisina dambudziko rekuti ndingaenda ikoko, saka ndisina kuenda koko. Saka wangane dambudziko ndimakina. Saka hanisi dambudziko remunhu kana munhu akafukunurwa paguwa nderaishe ndo ziso rechi nderasabhuku handiti public place paitika, hazvina kuitika pamba, zvaitika makuwa. Handikadai muchitondopipira makuwa munotoenda kunosuma kuna sabhuku kuti tiri kuenda kumakuwa, hakungoendwi. Saka ndo zvamunoita here? Kuenda kunosakura chaiko. Kundosakura chaiko unotoenda kuna sabhuku. Ndorondosakura. Wai zvakaitwa izvozvo? Handikudzivirira kuti munhu asazoende achindosakura kana kundoita zvaanozoita pamakuwa evanhu. So that sabhuku anoenda kana wati undosakura oisa nhumwa yake inoenda ichindoona uchisakura guwa rako. Nekuti munhu anoti ndosakura akutotora ivhu reguwa reumwe munhu akundogadzira. Handiti? Saka hazvina kuitika pamba. Dai zvakaitika pamba ndopawaiti zviro zvakaitika pamba, saka angaine dambudziko ndimakini. Asi zvakaitika kumakuwa kwemunhu wese, hirosi yemunhu wese. Saka sabhuku wanotoita konzeni, woenda kuna ishe, wouya kuna mambo kuti icho chishamiso chaitika. Mwana afukunurwa, pachisina mwana, machira atori panze, mwana akatofukunurwa akaenda, vanhu vakandoshandisa. Zvakafanana nekuuraya mwana muarea, kufukunura achitova mutumbi wemwana. Zvakafanana nekuti kamwana kari kufamba kukotorwa kourawa, haisiri nhau yekuti ndiye munhu umwe chete, yanhau yecommunity. Zvamurikuda vandozvanyati Nyati ndimambo. Nyati takawanda. Ndaifungidzira kuti pamwe ndiri kutaura. Sorry mambo. Inini ndaifungidzira kuti since zviri zvinhu zvakaitikira pamba pemunhu zvakaitika kumakuwa. Zvakaitikira kumakuwa. Ugoti pamba sei? Kumakuwa nepamba zvakafanana here? Zvakaitikira kumakuwa. Asi zviine muridzi weguwa racho. Saka inini ndaifungidzira kuti munhu iye ndiye unofambira dambudziko rapinda mumba make. Ndakutaura kuti ita aiwa kwakusukusaziya ndine urombo chete, tiende panext. Nekuti kana uchiti kumakuwa pamba, hausi kuona kuti utovhiringidza. Mwana aurawa woti aiwa nhau yake chete. Saka imi munhu akafa hamendi panhamo pangekuti ngezvekumba kwavo. Tinotoenda pamba handiti, asi taenda mukapa example monditaurira, tinotoenda kochema nemunhu uyu handiti. Asi unozoona kuti pane zvimwe zviro zvavo zvavanonga vachiita ngekuti munhu wavo. Hanzi namambo itai kuti ndakaita nekusaziwana ndakakanganisa, ngekuti kuti muuye pamberi pamambo zvakahadza vanhu vakawanda kusanganisana sabhuku chikahadzo chamakaita inini kuignora zvinhu zvemusha zvinokisa kudaro igadzo. Next. Sangamire mambo ndinotenda. Ndanga nyaya iyi yakaitika kumusha kwedu yakafanirwa kuti kunokupa yan'anga yabva kwamba Makoni hanzi tarise musha. Isu hatina kuunza nyanga, yakarequestwa necommunity. Ndinofunga pane requisition yacho tingazokumbira kuti vazotiratidza. Vasina kuya asi mahouseholds akaisa system iyoyo. Tinoda kuona list kuti mahouseholds here ane maspendi ane mumbai mutazoiona wasecha kuti request iyoyo muone mahouseholds. Mambo ndakauya pano paofisi ino ndofunga varume wapana mwana t-shirt yakadai ari panze apo nevamwe wacho tu vanga vakagara umwe wacho vagara ndikati ndanzwa kuti maendesawo kuvillage 4 iri unokanzi uko kwakafukunurwa mwana ndikati zvikanzi ndikati ndauya kuti ndichekewo ndinzwewo nedare rino kuti zvakamira sei, zviri kumanikidzwa munhu here kupinda ipapo. Zvikanzi no hazvisi kumanikidzwa munhu. Ndiani akadaro? Ndiwo varume vangu vari muno, ndinotarisira mumwe wacho ari panze.
daidza vacho akadaro timunzwa kuti akapawanani kuti atonge nyaya nzeuya kudare ndabvunza kudaro mirai ipapo turaunzwa kuti akakupindura izvozvo achiti waunzwa kumasamoni otaura kuti aiwa hazvina nebasa rese ndiani ndeuyo handichazivi chakandiyauka handakayamuno ndichibvunza nyaya kuvillage 4 kuti tonzwa kuti kwauya n'anga zviri kumanikidzwa here mukati hazvisi kumanikidzwa wano changamire nyati mambo inini ndiri mubasha venyu ndiri munyingana kuyava nditoriwo ziso renyu kana dai ndiri pandinenge ndiri because ndine jealous nedunhu renyu ndosaka zvakandimanikidza kuti ndiuye muno muofisi muno because ndakatarisa nekuona ndingati nhoro ndemusha medu mambo ndingati uyu n'anga yakuuya ndingati yaye chi6 muvillage medu kusvika baba vangu yezvezvo vatadza kuuya is bedridden nestroke nekuda kwenamusika mutanda nen'anga kusvika last time ndakatongwa namambo nabo pana muofisi ino baba vangu vachinzwa ripirwe mombe 3 nenzira idzi dzekufembedzana tikaniswa pane n'anga yapanyabaza tikaniswa n'anga mazikana tikaniswa nen'anga uko nenyaya idzi dzekusawirana mumushadzo kuti daitati vamwe nyati ari matemo ega ndisingaonerani nekungana nasabhuku wangu takanyarara tikaregeza kutora mombe idzodzo dzatatadzitiripirwe after taita matara pakafuti imwe n'anga last year but 1 mai vangu inini nababa vangu vakatorwa ufa vaidya mumba nyavanga wadaidza iyo sabhuku wane upenyu hwavo ndewokudaidza n'anga nguva dzese wekungodaidza n'anga wadatsika mutanda sabhuku namai wavo ndi upenyu hwavo this time pandakanzwa futi udaidza futi kusvika rini mudunhu ramambo Makoni muno ndichishungurudzwa kusvika pandara mnhane panyaya ndebvu dzachena zinyati ndakatanga ndikakomana kadiki ndinofunga napapadara namambo napo wanondeziva ini baba vangu akanzi varipirwe tine misodzi pamatama tichitambudzwa nekushungudzwa baba vangu namai vangu baba vangu akanzi ngavachikwenyora nehanzvadzi yangu kusvika hanzvadzi yangu anewanga apa aripori rai panyaya iyoyo yakachitsekwa natsika mutanda wanza upinde mudare atsika mutanda nakumanikidzwa nekurohwa baba vangu namai vangu pakatika izvi ndakauya pano ndikanobvunza ndikati mambo ndoda kuti ndiziwe ndanzwa futi kuti kuvillage 4 kwaenda n'anga zvikanzi uko kwakaiwa mwanawo ndikati ehe kana kuriko yoyo kana zviro zvikanzi ehe asi hazvisi kumanikidzwa munhu ndakafara chaicho ndikati ndinofunga tape yandakafonera awa ndichitepa ndichitaura nayo ndinayo audio yacho ndichitaura nayo ndidori paofisi yamambo zvanzi hazvisi kumanikidzwa wangu esipo baba wangu ari bedridden vakafonera nyingi handizivi mapuranga ndifunga voisi racho ndinaro ishe mapuranga ndakatanga ndafonera awa wanga kuramba kudaira foni dzangu wakazokupa ifoni imini ndikataura nemi ndikati nditori pakota yamambo Makoni zvakatsika mutanda takatotaura vanhu kuti chatobatisa vanatsika mutanda kuti vanatsika mutanda vanouya vachitora zvinhu zvevanhu ndemuno hatidi vanatsika mutanda handiti nhau dzanamutsika mutanda inhau dzekuti vane nguva yavanouya vachitenderera vachidii tichitovasungisa vazhinji tikavabata panapa tikaenda navo kupolisi tichikatuma vanhu kundodii right takange tisina kusankshena iyi takanga takasankshena dare iri nechiitiko chakange chaitika muvillage kuti tione iwe wasvika pano wakadii kuti utsvage kuti inini ndakasankshena dare iroro kuti undibvunze mamusi pabama papane vamwe wakagara apo ndofunga kuti ndinoda kuona mambo because wakazonditi handina kuziva protocol yedare renyu mambo wakanditi wakanditi iweyo zvawaziva usanotsikidze vamwe vanhu ikoko wakati zita rako ndivani ndikati ndodzitongona vakanyora pepa ranyu apa ndikati ndodzigive motongona kanzi namba dzako nezipi ndobva ndawapa namba dzako vakakurega nekuti tine chiitiko tine chaitika munharaunda chiitiko ichocho chinoda kuti chigadziriswe kuita kuti mangwani zviro zvisadii zvisaite futi mambo ndinotenda chaizvo inini ndatambudzika mambo kutaura chokwadi ndiri kunetseka nasabhuku kutaura chokwadi nenyaya yeng'anga kusvika ihama dzangu mwana watete wangu upenyu hwake every year bvunzai kana vari vandakagara nawo muvillage anounza n'anga every year
Mawishe yo Sabhuku. I'm worried. Ini ndakaona muzvare uyo, mudzimai wangu muzvare umunengena weava. Ndiri kutambudzika what kind of doing Sabhuku anobata every year anounza n'anga. Kusvika pamunozonza n'anga yachokwadi mama. Hatizozvizivi manje. Because tatambudzwa. Bongwa rinyora. Ndiye zviri strong. Mubvunze nyati. Sorry, ikani mama. Muri kuona zero ndari. Kurawo. Handiti. Pane zvimwe zvinhu zvinoitika mumisha. Imweni mambo muno kumusha handiti. Pane zvimwe zvinhu zvehatred dzimwe dzinoitika. Dzimwe dzacho kutora politics kuisa mumusha mune vanhu. Muri kuona muchibatanidza. Mukatarisa zero rangu iri nezero remwana. Sabhuku asi nemwana ndomuita munun'una. Handiti. Mukaona zvavanoita nezvavanotaura pamusoro pedu hatred dzacho. Nekupresenta kwakaita nyaya iyi kwamuri ndiruswa hangu zvomurutaura. Ndine urombo nyati. Ndine urombo. Ndimwe henyu nyati. Asi ndine urombo. Musatora sedu wangu. Zvechokwadi choko imi munokumana kwenyuwo zvechokwadi. Kuno vanhu wadoko nevakuru asi ndiri mukumbira wakuti kana muchiti munhu ndisabhuku idzai kutarisa munhu muzvinji. Nekuti mukaona zvashatawo nemunhu muri kushorwa mama. Mukaona zvashatawo nemwe zviba zviruzi kwamakoni. Handiti. Zviba zviruzi kwamakoni. Handiti. Ndikamutaura kuti kwadi kwakatorwa mombe dzakadini ndovanatsika mutanda because of this young man. Tsika mutanda akamukanza kuti wauya taura itoto wasunga wanatsika mutanda. Hazvitifadzi. Hazviti izvo zvizvi. Nditaure pavillage 6. Pamusoro yechangamiri ndikuona kuti nyaya yakutopfutira. Nyaya iripo ndeye mwana akafukunurwa. Zvakutaurwa izvi Sabhuku wakauya kukumbira vanoona wakauya kwamama. Ngatitaure inyaya yemwana akafukunurwa kwete kudhirikuita nyaya. Ngatipedze inyaya yauya naashina Sabhuku. Ndomaonera ndikunga zvekutaura mavaruma ngatiiti kana tinotaura nyaya ngatari pedyo. Sabhuku haunzi pang'anga handitira ishi asikazivi ndinounza n'anga panyaya dzipi zvakutaura kuti zvawanda zvazvekubata kuti Sabhuku wazodai mwana mudoko une nyaya dzakadai. Ini chiitiko chakaitika ichi chiitiko zvechokwadi chakaitika chemwana wemagina wakadi wakauya akaripota nyaya yake. Handiti auya uno kuna Sabhuku tikazoti nyaya ikaita kuna nyati wakauya waishe ndiyo mukuru. Iyo wakakupurisa nyaya dzake mamira wakaita kumakuwa wakaona zvakadii nokwaumwe Sabhuku saka ndipaunotori ya risk. Right, hanzi vanhu vakanyora palist haasi mahousehold. Vanhu wakanyora masiri mahousehold. Munoti chii? Pamusoro yechangamiri. Panyaya yavaruma watingapedza nguva. Inini handingadi kuvillage 4. Asi village rese rinotowana kubva since tichita madai muvillage kana pakaichiremba kuti hatidibona. Muzoda kutaura chokwadi changu. Ava baba ava ari baba ava. Wanyamombe ava. Wana wenyimi mwawana kuya le last week wachiti baba hade mutitungamire tende kuMatare. Mai wenyu ndo waibuda. Mwana umwe anoshanda gwedhunzo kakatoya ine nyaya kuti tokwenda kuMatare. Wakadzamara wakatodzoka kachiti baba uri kutiza uri kupinda mumba. Tiringozi namai baba waenda wakati. Ini ndamutiziva kusema mama. Asi ndiri kupupurira handigani 4. Handiti? Kuti handizonzesi. Wana wenyu imimi. Wapi? Pane wana kuri kupamba izvo zvizvi. Kana miri nhaba dzake tikatofona tiri muMudare. Anochema nemi kuti baba uri kutirambira kuti muMatare twagarisa muchabani mutinetsi. Kozita mwari kuhedrenzo. Tikatofonera izvozvi ari kutochema futi kuti baba uri kutirambira kuenda kuMatare. Wana wangu. Wana wenyu ani wenyu kubereka imwe wasiwana baba mukuru wana kwamina handisiti paberesa. Handiti. Satangoona uyu wangu mukwambo ndini wakapiwa nhambo ukafonera ini ndichikupindura pafoni. Ndofunga ndaikupindura nhambo kutuka zvakashata. Ndaitaura newe ndichikuonesa. Noona mukwambo wanaka uri mukwambo iwe nyaya yako dai wauya. Handiti wagara pagiraundi tataura namukwambo zvakanaka. Nekuti nyaya iripo ndeyekuti ndeyevillage ikumbiro remunhu wese ndichikupindura. Ukati ndiri kurikoda ndikati rikoda hako inini uchiti inini handidi nezvezvo zvokuona chiremba pamba pedu bosi danita nen'anga. Ndikati hona iwewe nyaya iripo iri kunzi munhu wese nekuti chitiko chakaitika nechemunharaunda ndichikutaura kuti inga watona kaona utori mukwambo saka wototi netsiba iwe mukwambo iwe unofanira kungototsigira chirongwa chipi icho chandikupindura iwe. Handiti ndini waitaura naye ukati ndenda mapurisa ndikakupindura kuti kwese kwaunoda kuenda enda
handiti ka zvese zvemudai zvendakutaura kwese kwakautsika iwe tsika handiti nekuti urongwa huri pamutemo yairipo ndekuti iri bepa rakanyorwa raisha mapuranga naSabhuku riri kudiwa nemunhu wese kana kufonera utungamiri hwemusangano weZANU-PF waitotsigira kuti isusu chiremba nhau yemuno handiti totaura watsungamirwa because isusu kana panoitaka tinotozivisa kuti ndochitiko chiri muno kuwanhu wese handiti wakatotsigira kuti ndawauye handiti kanzera ndakatomuinfoma apana chatisina kumuinfoma isu imimi ndimi makatomangana na kanzera imirai baba ina ndazvimira because mataura kuna kanzera akandifonera handiti ndikatomupindura ini aida kuuya kufuwa kwacho anazotouya futi ndikati kanzera hona chitiko chakabva kuvillage chikaenda kuna mama chiremba hambouyi muno pasina kuti mambo wati ende chitiko chikakamadzika kana nesu zviri chitiko zvoti hatisati azoona munyamajira muno handiti kanzera kati hora itinga zvinzu achibva aregera kuuya kufuwa aitotora kuti maripota iye kanzera anopindira papi unoenda una kanzera panyaya dzeumambo achiti maripota mundodii ndikatomubvarisa ndinini mati hungwe ushungu correction kanzera akanga asingauyi ku4 auya ku3 hatina basa nekanzera izwaina nebasa rese zvazvinotibatsira kuti tikanzera tichi iyi nhau yeumambo haisika nhau yepolitics kana kuti yezveumambo saka makanzera haatibatsiri kana watungamiri wechechi haanotibatsiri nekuti ndezveumambo chakamire chingoripo ndechekuti varume ava havarespondi kune zveumambo havadi zvese zvavari kutaura vari kutaura asi chiripo ndechekuti hamudiba kutongoita zveun'anga mungataura kuti manetswana natsika mutanda izvi ndezvemusha wese kwete kuti kwanhingi nekuti zviri kumakuva kwemunoiga hama dzenyimi maona kwafukunurwa makuti zvenge zvisiri kumba kwedu zvenge zvisiri kwevavo imimi matotema mukati manzwa natsika mutanda zvotaura kuti panga mungazvinzwa makati ndiyo tsika yavo yaya unogara uchiitira awatendiko awa ndizvo mese hamunei nazvo saka kudai pachena kuti makatadza nekuti hamuna kuitanzi itai shewams ndataura kuna mambo kuti nekuda kwemurume inini handichadiba kunzwa chinozi n'anga because zvandisvibisa moyo mukanoona baba wangu is bedridden right now nekuda kwebp yakapenzwa namai wake ari musabupinduri direct upindure machira changamira pane bando rakunzisa pano pasinzisa varuma tandanza vese vachibvupa kuti vakakadzika nekuti mwana akachera wakaziva kuti kune ng'anga iri kuuya wakati isati fane kuenda waiti ng'anga yaida kubata ani wakuziva yekuti isatendi asi ndianofana kuenda anobata zvakare Sabhuku vari kutaura shoko iri inyaya yabva kwamambo mambo ndo watumira munhu ari kuzoita Sabhuku kwete Sabhuku kana mine nyaya yekuti muri kusora Sabhuku munomusora nenzira dzaaita iyi kwete dzaitwa namambo nyaya yenyu ndeyekunongoshora mambo direct zvataura mambo izvo hatiiti but imimi regai ndibokubvunzei pane vanhu vakauya vangwari vangani ndichiona lisi yaya kuma 50 60 70 somewhere there imimi tete muri 4 ndimi makaramba ani vanachiremba vanga vatopedza darisi ndofunga isusu panetariro pangapedza anosvika kana ina ndiri because tichava zvinoita inga vamuti pameeting haniyo meeting yacho hapana kutaura musi wauya hawa hapana list iwe ukatozoenda kwavari uchiunokumbira inga watotaura pasina amadibira list itaurwa kurubizira kwete list yenyu yemasamunba list bhozi wanu isikubaita matare chiremba wainyorwa wakapinda mumatare grade 4 wainyorwa paberi wakasara 4 imi ndozvitaura pane list rakauya rechikumbiro rakauya kuno kuti village yese iri kudii zvinobarikanauya palisti about 60% kana kuti above 50% yevanhu vakasaina muvillage kuti
tinokumbirawo kuita zvakati. Inzwa kamuchinda musamhanyi. List yauya ponzi pane vanhu village totine vanhu 100 80 vosaina kuti tiri kukumbirawo chiremba kuti auye 20 haina kusaina. Mutemo unenge uchiti iwo 80 ndo majority. Saka basa rinoitwa ngariitwe kune munhu wese nekuti majority yabvumira kuti idii zviitwe. Imimi village yenyu ine vanhu vangani? Vanhu ndingatadza kuziva kuti vangani asi ndoziva makitchen. But rafu Kitchen 84 makitchen. 84. Pa 84 80 wakauya 4 imimi ndimi makitchen 4 aramba kuita. Pawanhu iwo vari kutaura changamira. List iyo inini ndingatengesa chairman womuvillage. Handitozivi kuti kune tsamba yakanyorwa chiuya kuno. Waramba wangani kuita padisi yedu? Variko vakatowanda vasina kuita. Uye Sabhuku masire ndiko waramba wangana. Wakaramba wanga vari wasina kupinda isachipa wasina mboya ba wanga vari 5. Asi vamwe vazhinji vakapera kupindawo. Anozotuka hawo kuzopinda kuti bawoorganization asi vanga vari 5. Timi ka 5 ndio pane 4. Iro karutaura na Sabhuku. Mambo. Umwana ndio tutaura kuti iwo wao vanodeiba vakapinda. Vana matuwana vanhu vakapinda. Vakapinda. Wakawanda changamiri. Wakawanda changamiri. Nyaya iri mumushamiri zvatokutaura nyaya dzikamutata. Ihete kubva ndikutaura kuti ine fanzirei ndikutopa nenyaya yenanga. Nyaya yenanga asirei. imimi ngei mazounza vanhu 4 hour zvinonzi kune vamwana vakawanda timbotibvunzira iwe awa wakazhinji wavo wakauya padare handiti vakapera kupinda vazhinji vacho vakapera kupinda asi awa ndiwo vasinozvimbo inyaya yekuti havana kusvika popa panyaya yanga yataura kuti munhu wese asvike pachirongwa chiri kuitika awa vanonga vari kuoneka popa saka wakazonzi mabudheri ramambo manje kusauya paanova vakauya samadongo avari kuwaitsanangudza madongo vaadresa egambuni achiti ndabva kwamambo ndatodi dai rapawaitsanangura zvakasanangura kuti asvika munhu wese pana padombo auye then tiito zvoda chi ka mambo ndikuona dambudziko rimo mumusha avo vari papa naishe zvoreva kuti mukuona mashoko amutaura kuchiti kuna Sabhuku akaiswa kutonisha Sabhuku ngewamambo saka pane zvose zvinonga zvichiitika paine ripoti hakuna ripoti yakangoya kuno kuti Sabhuku akaunza vanatsika mutanda kuno saka nyaya iripo ngeyekuti paine zvakakanganisa dai mukutokumbira regero kuti takakanganisa takati musahwande nemunhu webaba nyaya iri paapa imhosva kusaenda pamatare imhosva kusaenda pane zvose zvanga zvataurwa namambo saka izvozvo zvakataurwa namambo nyaya iripo ngeyekutoti dai vakumbira regero kuti ndakanganisipo ndazodai wakauya kuno ndopakazvitaurwa nevakanga vari pabhudorait mazouya kuno kuhwanda wamwe vari uko sei ndopavanga vachikubvunza patitapa basa regai ndo nyaya inonga iri azvidaro zvirinane kukumbira kutoti izvi zvakakanganisika monzwa kutoti mambo vanoti kudii pamusoro yechangamiro nyaya yechechi nenyaya yen'anga nenyaya inoitika mumusha ndarisa ndasabhuka wangu ati ndichibatsirana nababa wacho wapera yakauya n'anga yabva nekumatare kunoku pachina yauya kumusha pakaitika nharo nenyaya yemachechi ndoda kutaura imambo chokwadi zvandakauya tsuno handiti ndinopinda chechi achipenga to zvikanzi handei kumba kwake pindai mumbomo urisai bhegi rakatorwa changamenta kunditaura bhegi rekuchechi mami nepamphlet Bible himbuku nemabhotwe nezvese zvekuchechi
Makoni mine kachanza kemwana kane kakaiswa tuchutu kakarukirwa chuma kachanza kadaiswa nemuno kachanza kakaiswa maringi apa ringi inopenya apa ringi inenge yemuti macho makaiswa tuchuma tuchukunetwe chena netublack kachanza kemwana kaoma zvikandikamupikisha kamupikisha wemunhu uyu vanhu vese uyaimaone muyu mufundisi wenyu womudiki ari kuramba kuenda kuichi akwanikwa ine kemunhu mubheki munogara mabhuku kuti wachiiwe futi ndozvaunoita mapindura tinozviziva neanda haiwa zvo ndakazvibata yeyo tsangamire nyaya awanga wasanyanya kuti sabhuku ishe kuti iwawa sabhuku naishe namambo vanhu wevanhu imimi kwamunogara you are too smart kuvillage sabhuku zvedu zvakuita kupushwa newani uendawo kuna ishe uya kuno imimi hamubati nevamwe you are too smart kana makagara muvillage musati makawenga kana kuti makanidini ayo saka vanhu vandi vanovapusha saka maunzwa pamberi peamambo kuti why are you too smart masvitani mambo masvita chekutanga chandokutanga mazondi funga here nyaya yangu makagara apo ndichitaura kuti ndazwa kune ngangana kuvillage 4 muri kuzviyeuka here mabvume here kuti ndakauya pano changamira ayo ndatonga kuona inini aiwa hana kubona nini alright vamwe venyu pana mabvuma here izvozvo kana ataura Robert ndingarambe tichidzokera akataura kuti changamire mukabvunza sabhuku bvunzai kuti baba vangu kangani kana pamatare avo vanasika mutanda kana zvokubatirana nevamwe ndezvimwezvo asi baba vangu iwe baba wako wane makore mangani wane 76 if I'm not mistaken. Wane 76 years. Wane 76. Shaka ibhaibheri ratoroti kutaura kana munhu akanga wapfuura 70 years pamusoro pe 70 years wamubvasera saka wakati wasvike kubhira saka muti vanofanira kunge vangori pamatare here aiwa kutaura kuti wakastroka wakadii handiti bhaibheri takuendesera kubhaibheri kutaura kuti kana wasvika 70 years akuenda wamubvasera wamwari handiti saka uroda kuti waramba wari mukomana here ndiri kutaura pataurana kuti hatisibatirana vangu vapinda mumatare wachicheka vanyorana anasika mutana kana kwana kuita akakati chi5 akanaka zvokubatirana navamwe every time uri kuenda pamatare tikarambe tichinetsana nemi iwi handioni kana wakachena chiremba haasi kubvisisa mari yekupinda matare handiti chiremba haana chakoeka kungoenda mupinda matare wobuda woenda chinokukonesa kuti uite inenge handidi unyekapa against my belief no belief yangu kutanga kupindwa pang'anga nekuda kwasabhuku lake and mbuya dzakanochera kamwaneka imbuya dzakanocherera havana kumbodzikisa guwa racho kuti avachokwadi pang'anga handipindi ndiri kutaura chokwadi pang'anga nebelief yangu handipindi izvo ndototi avachokwadi kana kune kumwe katingada kuti tisvike idu tinosvika hazvina problem pang'anga handipindi saka uri kuramba zviri kutaura namambora hazvina problem pang'anga handipindi handizivi upenyu hweng'anga hatina kuti uri kupinda pang'anga tati tiri kundochenura kuti tione kuti ko problem yakabva kupi kana vari vanhu vakafukunirwa mwana wavo ngavaite zvemusha wavo zvepamusha pangu inini zvemumusha wedu mambo handifungi kuti at this time kuti ndichavirana nazvo because ndaneta tariswa kumwe nasaa tisvike pakuti tishatirwe tati kumbotongana zvakanaka uyu muri mimi makafukunurwa kana ndiri ndakafukunurwa ndinonoita zviro zvemusha wangu muchiramba mwana anofusiwa netuchembere twapera twakakadare ekuti imbuka dzinochera nemagondo varikura kudare vanochera woswera kutipinza mumatareni kundipinza mwana iwewe wazviona kuti imbwa here yakachera ndizvo zvaifanirwa kutsvaka manje wasati wabatini unotiti every time kuti gore negore pinda pang'anga gore negore pinda pang'anga mambo ndifungi kuti zvakanaka bezvozvo gore negore haripfuuri tisinopisa pang'anga konge wazoramba gore reri onga wachimbopinda gore negore taneta nazvo kusvika dai kuti ndiri mumwe munhu mwemambo uyu ngomano ndisinokwasaneko but inyaku ndiri mukristu mambo
kutaura chokwadi. Saka iwe kuramba zvatiri kutaura muno kani. Inini zvoema auya kutiratidza kuti une masimba anodarika zvinhu zven'anga handipindi vatototana ndichiri pana padzimba kuti pan'anga handipindi. Isai cheni uyo muchinda amusaiseliwa tinoenda ndondwa musaisecheniogarapo isai cheni tinoenda musacho tinogara ave pamusoro ndinogara isai cheni pamusoro inomo chekutanga ende mwana wanyamuna ndaandichida kubvunza maringe nenyaya yekuti ishe ichokwadi mashoko anoreva kuti wakati it is compulsory kuti munhu wese anga achienda kwachiremba kana kuti wakati unonge aine problem yake ndiyo unofanira kuti aende ndo mashoko anotoda kuti ndizwe kubva kuna ishe inini izvizvo zvakakuti chiremba ari kuendekaziya zvokunga takatodaidza village rese tichitowasuma handina vakurira but nekuda kwekunyora uri mutemo wakanyora iwe kati chiremba ari kuuya kana auya muno achitaura mashandiro ake zvino akataura mashandiro ake pakadzwa bhero kanenge ka4 kechi vanhu vachatoiba nekubhero kwacho ndatenda hangu ndodzoka pakuti ichokwadi reshe ini munondiziva maybe hamundizivi munga muchimudiki zvenyu vanhu makadzidza nemunawo ichokwadi here makafona muine mumwe wangu recording iripo muchibvunzwa kuzi naishe paishu kana kuti pamhosva iripo tiri kuti imimi munhu wese waisungirirwa mukapindura recording iripo kuti aiyo inini zvinotondishamisawo handina kukusungai because isusu ishu yandakauya nayo yaiwa yekuti fushuwa mwana wakafukunurwa asi handina kuti munhu wese unosungirirwa kuenda kun'anga uraiti nyaya irikode kuti ndiadakakundiaikomoenyu muning'ina wangu iripo muning'ina wenyu akandifonera achinditiredhena achiti nyaya inoenda kukoti ndikati chakaita kuti imimi chakaita kuti imimi zvinzi enda pachiremba pakaya court order ine kungore mutemo hazvipere panhingi penyu papa tingarambe tichipikisana zvekupikisana tuyo iwe munyamombe unoramba here kuti aiwa ine sezvataurwa neuyu yati haidini handidi handiti apa ndinova ndiri kuini handisingisi kuti uite zviri kuita mwanhu wese tione kuti po zviri kunetsa chii ndinofunga pambotaurwa ko ava wese vasina kuenda makadii iwe ausoro ishi ndinofunga tambotaurwa kana uri kubvunza mupenyu kwazi kumbokushishidzire mudarika ndikubvunza kuti ko vanhu wese ava vasina hanzi tabvunza imimi hanzi kune wakawanda wasina kuenda ndibatsirei papa kuti tisusa ndisu tega inini mudzoka pakuti wane list reiyo vanhu vasina kuenda inini unayo list yacho variyo vasina kuenda aiwa mune list here yevanhu vasina kuenda list yekuti yekuziva kuti andimazwa munobvunzwa tokapendekapinda right sabhuku ndo vatutaura kuti pane mistiki yakaitika pasamuel repabando varirakuuya wangachita vanhasi kusena iyo yepabandura iyo ndivo zvamavamatakusenyubandura vacho vati vazivitisha tikumirirani uyu mukoma wane samoni samoni pakaposheka ipo vamomura ndiyo ainyora masamoni ndiyo pane munhu ainyora masamoni vanhu vakapiwa masamoni 5 kuburikidza nemi muri panapa saka wamwe wasina kuende wapi apa wamuziya kunze kwawabandura ibandura racheto ani anga asipoka anga aripo pakaitika nyaya zvakazouya masamoni avo yanga asipoka wakandinoya chipindo zvanga asipoka ndiri kutaura zvekutenderera ndo zvanga asipoka rington rengi chikumba mai pakapinda inini mwana wangu wakapinda nehajadzi yangu right pamusoro ibwe chiremba ngaticheke izvo imimi munondoona kune vamwe vasina kudii
but kune mimi mitotanga kunzwa kuti tinzwe munoda here kundopinda kana kuti chii. Wasati wapinda ndo wanouya pa next week todhira nawo accordingly. Imi munobvuma here kuti haiwa hamudi kundoita zviri kuitawo Mwana wekomiti yenyu kuti nhau idzi dzibatsirike? Unondibvumirawo here kuvhura bhaibheri? Bhaibheri rine zvese rinototaura zvese zvekuuraya, kuti ukatadzirwa uraya rine zvese. You can open any verse rinotaura zvaunoda paunoda kuerenga ndo paunopindurwa. Riri kutaura nezvemasvikiro kuti musapinde mumasvikiro. Masvikiro api? Iwo aita masvikiro awo wana Isaya anga ari chii? Handanga ari masvikiro. Profita aipachiwaro chiiko pero profita? Isaya anga riri svikiro guru rakaita sana nehanda. Iwo onzi hanzi usaite masvikiro. Wana Isaya anga ari masvikiro mahombe. Icho chinoneka chinhu chekuti hamusweri muchitenderedzwa. Nyaya iripo ndeyekuti chikonzero chiri kuita kuti waenda munhu pakawana complainant pane chinhu chega chega chinenge chaitika, unosungirwa kuti uende undozadzisa zvauri kuda kupomerwa kana zvausi kuda kupomerwa. Hapana chinongonetsa kuti usungiwe uchienda. Izvi changamire dare paroda kuendeswa pabhaibheri pesapa kutsvaga kuda kudhirayiwa, nekuti kana indakachena hatina isusu tiri vanhu vatema takawanda tiri kutonzi nehama, wakawanda unotonzi nehama dzavo tiri kufungidzira kuti uyu ndiye suspect ari kutipedza, but mutemo unotaura kuti enda undosvika undocheneswa wobvako. Chii chinenge chichinetsa ipapo? Kwete kuti ungaramba kana uchiramba itimidzi something. Watichipinda mubvunzo ndakubvunza tende paneki. Wasati wauya tati wari munzira kuuya. Aiwa siyana uyo amusungwa ndichamupa muto wake kuti azive kuna mambo. Order. Haubvunzi uyo ndichamupa mutongo wake kuti azive kuti kuna mambo, because atoshora mambo pamberi apa ndazoita muisa cheni. Saka tiri panewe ndiri kuti nini hatipindura tende. Unoda here kana kuti haudi? Pindura. Unoda here kana kuti haudi? Finish. Tataura tapedza takwambotaura ishe munyengwa pamusoro. Aiwa isu tiri kubvunza iwewe kuti unoda here kana kuti haudi? Zviri kuita wamwe? Yes or no? Nekuti imi muri kuramba, wacho vari kuramba, ndimi waroi wekupedzisisa. Unorambirei kana uchiziva kuti hapana chawainacho? Unorambirei? Handiti. Unorambirei? Iwo wechechi wawavo hazvina kunzi uyai musapinde chechi kana kuti rasai mabhaibheri kana kuti uyai makapfeka magemenzi, kuti uyai mugare pasi. So zvandakaita zvinhu mogara handiti idarirese vanhu wese ndevhileji wese. Kana muprofiti wouya kana paine munhu akashata aripo anonongwa iyeye monzi chienda iyei pasina chavabvisa, hamufaindiswi, hamaendeswi mustokisi, hazvina jeri. Hausuka moenda Chikunetsa ndechekuti nyaya dzacho randakatuma ini kwete zvimwe zvese izvo. Wanatsika mutanda tinotosunga. isusu hatizozivi. Ndatimunoda here ndamutarati wabva kwandiri musaziya sei ndiri kuzvitaura. Munoda here hamudi here? Pindurai teni. Right. Enda ndogaro.
Endai kunomwe. Makasema charagawanda katika nono kwenda kule unanatanda wotoswali. Saka mire ndakachiri kuda kuunzwa kuna ishe watotaura iwo kuti ndini ndakandiri kupa meeting yakataura tatonga kudhara takuenda unoda here haudi usingadi mochitogara. Right, next matarengawe tozopedzisira newawo.